GDC, guys, GDC. Para do. GDC, guys, GDC. Okay. Hi, GDC. What do you say, guys? Let me see. Okay, kanibonyora katsamba kangu kaye. Say. What do you say? Excuse me. GDC, guys, say. What do you say? GDC. Right. Again, details. So, kurisei koko. Oh my God, zimgirl. Nhasi ndikueka ndikutodza kuekera. Mina ndite ndigadzirise ndikwanise kuzopinda vanhu panapa saka ndofanira kuzama kusaina in panapa kuti ndione zvese zviri kuitika ndichishasa imwe foni. Right. Kurisei. Kurisei, guys. Mina ndite so. First time ndakapinda sei vakavashora. Ndizame kuti so. Try to log in. You send the code. Okay, imagine. Ndakushara nebot uyu ready. Tichasa both laptop nefone. Okay. Taps GCC. Oh, Tashika 100. Tashika 100. All right. And here. Right. Okay, reganimbotanga kumhoresa vanhu right yaita automatically here is okay. So nditanga kumhoresa ndikuona Emelina, Say, Sonia, Chandi, Natasha, Elizabeth, Say, Maltania, Say, Tsungi, Mujimwe, Rutendo, Zero, Mebodnai, Sonia, Beatrice, Say. Mina nditeka kufreeza pada kutarisa kuti bhudhi vedu zvaiita here kuseri ukoko. Mina ndifreeze 1 second. Ndikuwasendera WhatsApp. Right. Use the same link. Okay. Izvo zvine mhiripiri zvauri kudya munhu. Hey guys, ndafreeza muromo wangu ukaita kunge kapikoku. Guys. Oh. Right, bhudhi Matthias ndikuvaona. Right, let me see. She says Zim girls get kubika zvine spicy.
Agnes Omijamba sei Maposa sei Lucia VCM guys ndota 2 minutes ndikangopedza kumhosa 2 minutes ndakuedha budhi wedu guys pastor ndikaendiva ed ndakuvaedha zviri sei zviri sei kumwana wamai vangu ndiri bho kuri sei kuri bho chaizvo katototi makadii henyu maita basa nekumbotitsika kanhasi thank you so much tototenda imi matinvita paShema TV tatsikwa nemaofisi nendinyatsokubvisa vanhu vanyatsokuone ndibvise comment ndibvise comment vanhu vaone mushe saka kuri sei ikoko kunoku kuri bho Shema kuri sei ikoko tiri bho muri kupi kweimimi ndaifunga muri kujonika ndiri kuHarare kuZimbabwe kuri sei kuHarare Harare iri boy mukuigona sei Carolina tunamata Shema hatisi kurara tunonamata kuti dai zvachipera izvi but ndakakuoneka pane imwe show yenyu makapefoma munopefoma zvenyu pamalive here munotsikisa kwekuri kuedza shamwari wakaona ipi yacho ndakaona ndakapesera kuonei panasha makaimba kunge maiimbira kuNational Stadium kwekuri kuedza kuti basa raMwari riende mberi Shema saka chingotiudzaiwo sandatanga kuedha vanhu because like the main purpose yechichat ndikanditanga ndaita disclaimer so guys yatiri kuita haisi interview official interview toita inonzi chit chat if you're new here toita inonzi chit chat tingotaura tichingoda sei muchingouyawo nemasimple questions enyu kana muri eager kuzoti budhi Matthias Mary vanodyei vanofarira kutamba rakaraka here kana kuti vanoita sei pafree time yavo ndo zvatichitari panapa please let's respect each other tisazotaura zvinhu too sensitive you know me inangu handizviappreciate tongoda kutamba nekuseka so ini ndangoti mundiudzewo what's your favorite food ndatangira vamwe what's your favorite food Shema mira ndikudze chokwadi ukandibikira rice rine dovi rine beef wapedza masports sure alright cool what's your favorite sport indofarira bhora Shema ende bhora racho ndinototamba kuti mutotamba zvekutonyatsa kukava zvekutotamba chaizvo pamota senge munotaura chikuita chikaranga mobva kumasvingo here ndobva kumasvingo kwaGutu unokuziva here ungodzonaichibva kwaGutu mobva nekukapi kwamukaro kwamukare kuboarding school here kuyaka kana kuti ngori kwamukare kuya kune maroma macheche ndokwamuri pamukaro paboarding school unotofamba netsoka uchitobva kumba kwedu saka kwamukare isi tinozobva manjira mekuvhunjere mokuziva vhunjere ndokuzivisa zvisingaiti ndokudiri kwedu kuvhunjere nekwanadzinata kutokwatiri zvatiri mupedo nepedo aizvo handiwazvona tiri hama nehama zvokonesa zvizivini motonyatsa kutoendawo maitoenda pagutu mupandawana pepe musati makuimba henyu muchiri pwere maitodarikawo nepagutu mupandawana pepe pamupandawana taitomborova netsoka kubva kwana mukaro kuya uchienda kwamupandawana kunotenga kokwanyika growth point wokuziva ndokuziva chaizvo tichibva paBigta Minerals then you go straight 20 km wapinda manyika nemi zvatotoazvazvazvindafara zikomboita sezizivini ndafara zikambeti ndasikambozvizivi mamusazivi nenotototi kwazoeka nice to meet you my brother nice to meet you too my sister alright saka mirai ndise lingi kam nditange kuedha vanhu so that munyatsa kutaura nevanhu vakati pane kuti ndirambe chitaura hangu nemi right
Right, saka ndakuisa link guys, iro link ndakanda link. Asi timboni muresera hazvanzi yangu iri pana nonzi Notion Manzvera. Akambouya pamukaro achiita zvokuimba asi anga asingagona ke kuimba, ndo zvandoziva izvozvo. Asi wakapinda mukwaya, I don't know how. Satomkwazisa here Notion. Anonzi Notion Manzvera. Ari pa-UZ, mumoresero vedu we. Notion Manzvera uri sei? Ndanzwa kuti wakapinda mukwaya, kwakazobudire mukwaya. Saka akambofanana neni hagoni kuimba uyo ramba. Uri sei Notion? Right, zviri sei TK? Yes, Shero, nhasi ndauya kamuchindiona. Saka nekuti gurumeti yakauya pakanomuka Aiwa, homeboy. Taufa. Zviri sei? Amudzamiri. Jokes. Maziya kana. Wapedza masport. Ndapedza ka. Ndiri boy ndapedza. Pabeito. Pabeito, exactly. Ndotaura zvese. Iwe. Aiwa kana. Mukamba, all right. Kutidi. Kubi? Kutidi. Aiwa ndabva ndaziva. It's like ndakatamba hangu naEddie, murume waOti. Oti, she's my friend. Okay. Yeah, and Lamek, he was also my friend. Otherwise, zviri sei. Zviri seiko, kuri sei kumba mabasa nezvese zvatiri kuita? Kubasa kwangu bo zvekuti zvese zvandiri kuita bo Carolina chete ndiye anongotirwadza uita kavharirwa. Muri kunamata here kuti zvipere zvauboy? Nditotonamata zvisinga. Inini wamunamata wangu ndokuti ichingonzi yapera kumusha ndasuwa kumba. Truly speaking, aini ndasuwa kumba inini. Aiwa. Chokwadi kumusha kunodiwa kuendwa because ukazonyanyisa kugarisa zvesho hazvizonakidzi. Aiwa, hazvizonakidzi, taurai zvenyu. Ndafara kukuona izvi zvisingaite zvangu handina mibvunzo yakawanda because bhora ndozvatoti obvious maitamba because munhu watakatokura kuti tichiona. Taura. Zvizhinji ndingabvunze just to be happy kungokuona iso. I wish dai Eddie anga aripo. Nda kutombomuti Doni zviri sei. Ndaita tombomuedha ipapa. Muedhei. Aiwa muedhei auye kana zvichiita. Rega tigokumbira Shema ndiye muridzi wenyanga dzacho. Aiwa Shero hana basa, Shero ndewangu. Umudze auye naOti. Handitika. Otherwise abo Shero live ndiripo kusvika yapera. Ndakamirira mafanzi angu kuti apinde, vanhu vandakatamba nawo maschoolmates angu. It's like mningina wake, it's like nje mningina anti Eddie mningina wako anditi? Yeah. Mningina wake, he was my best friend and akabaroro chenye friend yangu best wangu. So I know this guy is zvekuti. So aiwa ndakatomirira ndamusuwa. Kando kondinda ndiri ndaitoplaya dzese kuzoita kuti Oti zvizodai. Ndowanga uri munyai. Ndinda ndiri gwevedzi munyaye mukuru. Wakaita zvinhu zvakanaka kana zvakazobudirira? Aiwa, zvakabudirira, zvakatoita baba zvakatoita kuti nemwana wechitu ndakasiya aine 1 pandakabva Zimbabwe, anga aine mwana 1. Anga achingori chete. Ava naTayana, vatu. Wow. Because ndakasiya avhura college yake muEastley. Doni Academy ndopandakapedzesera ipapo apo, and kubva ipapo handauzomboita kana even macontacts handauzomboziya because ndakachinja malaini kasingapere. Makabva kare ka? Aiwa, noti kare 2018 ndopandaka handaombobva kare sereke zvangu. Alright, iri boregedza indibude but ndakamirira Eddie please. Thanks.
Iripo, chero. Ndokubata kuseri. Bye. Bye. Right. Notion. Notion. Notion urisei? Mukoma wangu Mathias Mere muri sei? Ko ndiwe? Ndini zvangu. Inda sisi Shero afara zvisingaiti pavakuona. Ndiri special guest kasemyo. Ndiri kuzviona kuti tiri special guest tese. Aiwa, ndafara kumuona mukoma wangu. Ko mukoma wangu zviri nane mukoma wangu, muri kuzvigonawo sei? Ndizvozvo. Good. Mukoma wangu makatangawo kuimba rini imi? Kuimba Notion ndakatanga kudhara. Ndandiri mufana sakuzopinda muindustry kurekodha. That's 2003. Alright. 2003. Alright. But zvekuimba kubva tiri kuchikoro kutohwina maprize giving day tichingoimba kuchikoro but pfungwa dzekuzorekodha manje dzesadzwa vapo. Saka pakuimba tangofanana anga achinyepa kuti andigona kuimba. Kuimba ndo imweyo makaenda kuimba kuekera kuti kwaniko kwamakaenda naiwe hamuna kuda kwamukarere. Aiwa ndakaenda pamanyika dzose nekuimba kunge mukoma wangu. Aiwa inonzi chinhu chazoimba zvangu muchaona kolabho yangu namukoma wangu kana yabuda. Aiwa ndafara kumuona mukoma wangu. Saka tiri kutarisira rimwe rini. Totarisira rimwe rini. Album tiri kupinza end of September ndo pari kupinda album new one. Tiri kuita mavideos acho izvozvo. Alright, end of September. Tingadai takaburitsa but takambodelayiwa nelockdown. Aiwa zvakanaka mukoma wangu. Munogona kungotidana ivhiri pamavidhio tongopinda-pindawo Aiwa, as long wataura kudaiwo so Shero anokupa nhamba dzangu tombopinda pane imwe video 1. Musati muvidhio menyu. Shero hausida kudzoka kaiwewe. Ndodzoka munofanira kutanga mandiisa iri muvidhio mozomisa maybe. But Shero ane problem yekurasika malyrics manje. Andimazona saka po maita basa mumongo. Pane imwe song nyandofarira inonzi nyarauzwe festival anonzi terera unzwe hani Shero? Episiva. Terera unzwe Efiziba. It's Efiziba. Efiziba anibona. But mukoma wangu mukabudisa album rakaita ongera makabudisa refe variaria. Makatwera paya mukoma wangu. Handitika? Aiwa apa favor murambe makadero mukoma wangu. This time ucharinzwa handitete video. Tetritese. Aiwa imi ndokuze. Muri kungogona chete. Thanks Notion mwana wamai wangu. Thanks mukoma wangu. Maita basa. Thanks my brother. Unotorwa na indazoya nisine masaga ndida kuekta. Aiwa inini kana saka. Iri bongo. Kana saka ndopfeka chero. Tova taburitsa video yakanaka. Aiwa zvinobuda kumwa. Usazoramba upfeka masaga wataura. Aiwa masaga ndopfeka. Maita basa. Gaise mumwe. Iri bonochi. This one. Chidona noshi. Nokupuriza.
Right, ngandise sister forget. Zviri sei sister forget? Mushe zviri sei shero? Kuri bho kuri seiko? Kuri bho, kuri nani chando tanga tanzwa kani. Taurai chinzwe, taurai navo. Muri seiko ngoma Matias? Forget uri sei? Ndiri bho, muri sei zvenyu? Inini ndiri bho inini. Ndafara zvisingaite kutaura nemi. Kana ndafara pandangonzwa uchitaura zvandifadza zvisingaboita. Music yenyu inokomborera kana mwana wangu atoti mama ndiwe vanoimba here achiti chi? Wanaimba here. Wataimba wati chi? Wanotamba juga. Hanzi ndo vanotamba juga. Weumambo nditarire. Weumambo nditarire. Ndo yacho kai. Exactly ndiyo. Aiwa ndini mwanangu. Aiwa. Hanzi ndini. Alright. Unaifarira here? Kuchimboimba mbijana ka 1 kapisi zvako. Hanzi mbati. Mama nditarire. Mama nditarire. Wanotamba juga. Kuti varare. Wow. Unogona. Anoida zvisingaite song iyoyo. But murambe muchimukurudzira pamwe anitori nechipo chokuimba. Anotori nacho anototi kana akatonzwa achitoreva ati mama siyaiirireyo ipere ndinoida zvokuti. Because mawords akadaro hasi easy kubata. Mukaona mwana mudiki achibata ana achitori nechipo. Handitika. Aiwa tinotenda mukauya kuno Cape Town please. Ndokumbira kungoficha ka1 chete pavidhio yenyu ka1 chete. Aiwa definitely kana zvana Carolina zvapera tosvika. Handitika. Aiwa tinotenda manje. Iri bho sister forget. Gandi ed box rasa. Alright. Mwene swara. Sorry. Mati? Right. Now box razara manje chimbomire guys mbona kuti ndavapamwa nyowan. Akandipesa 0 amira kudhara 0 sisi. Akomana 0 Shero sei wanyanza kufarira 0 iyoyo? 0 is my friend. Uri sei 0? Mushe zviri sei? Handiri boy nini kuri sei kumba mabasa zvese. Kumba bo mabasa ndo ari kutonetsa basa hakuna neCarolina iyi. Apa uri kupi 0? Apa ndiri paNotoni. Uri local kai? Aiwa tiri kumusha chaiko. Aiwa ndazvoda. Uri sei mwana wamai? Aiwa ndiri bo. Rega ndimboda izvi. Ndazvandakamboita pana handiti. Izira kuti arekarayireiko. Izira kuti arekarayireiko. Areka ya Jehovah mberi isu tichiteera. Ndiko kuti tikunde nekuti ari mberi. Right. Unorova 0. Unorova. Album serious here. Aiwa album makarova mudhara. Aiwa makarova. Totenda Mwari. Aiwa makarova. Thanks mwana wamai wangu. Aiwa rakavara kupinza pamhepo. Saka zviri sei yazvo? Zviri right mwana wamai. Pari sei paNotoni? Handiti. Aiwa pana patiri bo fish bo dziripo. Dziripo here fish? Aiwa tisuka mafish bonga aiwa dziriko. Zvekuti ndikauya hauzodzime foni ndakudzitsvaga. Aiwa tokudzimire tokupai. Ndeizwa ndogamuchirwa na0 muNotoni. Aditika. So what's your favorite song pama albums enyu ese? Song I'm not in. That is my favorite song.
unoziva kuti zero chii chinondinetsa mwana wamai. Ndinoti kana ndichipinda mustudio zviyazvi ndinongoshanda masongs zvakafanana zvekuti ndenchinzwa kunge vana vangu. Unochimbofila kuti dzese dziri 10 kana dziri 11 dzakafanana. Imimi ndimunotozoya neengo yekuti indofarira iyi. Hai, inini arika ndoifarira. Arika kumberi. Wazviona zvandiri kureva. Mumwe munhu anataura kuti indofarira favor. Saka imimi ndimunozoziva kuti iyi ndo inonaka. But inini ndichitoita ndechingoti dzese is the best and dzakafanana. Handitika. Ndozvachiona kuti chero ukaona ndichiimba kushow then ndichingoisa effort yandongoisa pane imwe yandabva kuimba. Handitika. Yeah. Aiwa bo ngoma Mathias aiwa bo chero boga. Bo bye bye. All right. Iwe ugobatikira kuseri wewe chero. Ugobatikira. I know you are busy but ugobatikira. Iwewe. Unonditengesa pane vanhu. Alright. Right, saka ndambovhunza inini mukoma Mathias kuti what was your biggest challenge murimo music industry? I mean, tisingaende hedu panyaya dziri too deep zvekumashowz zvisinei nekuti tezenge takupinza mamwe departments mamwe macompanies, but imimi personally what was your biggest challenge muri music industry? Challenge hombe yandakaona Shema yandakasangana nayo Shero yanga iri yemavenues edu sema-gospel musicians. Number one, zvazvakaoma kuti mavenues edu anga ari limited, kuti munhu ane ari kuimba hake dzimwewo nziyo dzakewo dzaanoimba achiparidzawo neimwe nzira vari izi kuti dzimwe nguva vanogona kungopinda mubhawa votonoridza votodii, but isusu manje taidhila nemahalls nemastadiums zviri limited. Saka taita challenge yekuti kana tichidaita mashows zviya taishaya mavenues ekunoitira because dzimwe nzvimbo dzedzisitorina waona. Then number 2 challenge yandakaona chinhu chinonzi piracy. Inoti izvozvo uchiburitsa album na 12 midnight by 4 am rine razara. Saka waitozoona kuti muriite nemasales production yamakaita zvakutorema because already album rine raflag. Some challenges akawanda zvawo, but ndangotaura just 2 to mention. Wow, okay. So Mendi Ede against Zim Grounds. Zim Grounds, you say? Boy. Ndaziva kuti wapindira. Aiwa, handisimbodi kupinda but nhasi ndatireka ndipinde. Mukuru wangu ari panapa. Ndakuona. Uri seke bill. Aiwa, inini bo zvekuti. Ndoziva kuti iwe unogara uri bo. Bo zvekuti. Ndoda kungozongoya kuvidhiyo hembe yembero. Ko hauchada tiri kufamba here? Tiri kufamba bo futi. Ndichida kufamba dzokoro rine simba ka. Because tiri kuchipedzisa this week naja. Ndendiripo. Mukandibuda ndobva ndakubuda iwo. Aiwa, tidi zvekubudana. Mwari avazvidi. Aiwa, iwe neni zvakaramba izvozvo. Aiwa, bhandi neburugwa. Kana Shero anozviziva. Aiwa, bye. Musarabu. Thanks, bye. All right. Guys, nasi box razara saka ndikumbomira kuisa linki kune vanhu vari kukumbira linki because box razara for the meantime ndamboti MTK. Zviri sei Sister Prashi? Hello. Kuri sei Shero? Bobo. Kuri right. Ndokumbira kutaura na brother. Aiwa, taura zvini nawo. Makadi zveni. Especially right here.
ndiripo ndoda kungokuudzai kuti makandikomborera muna 2016 musi wa18 November tiri kuWhite Seat pamakaimba mweya muchene uya utizodze. Thank you so much. Unoziva mweya muchene wakaita kwazara. Yes, ndakanga ndiripo, ndiri uya akatongobva kwanga akabva ndikaenda kumberi ndikanomira ndikasimudza maoko. Thank you so much, bitch. Profession mungwe pavakati vanhu vachida kundibata zvikanzi musamubate musiya akadaro. Ndobva vauya vakandinamatira. Makandikomborera kubva ipapo ndozuva randakatanga kukuziva, ende song iyoyo every time kana ndine maproblems ndo inouya mumusoro mangu, ndinongoti rambai makadaro. Tinokudza Mwari mwana wamai. Amen. Ramba uchiitirwa zvidhafu. Amen. Maita zvenyu. Thank you, my dear. Thank you. Bye. Bye. Alright, so the next person. So ndosinobota ndichichuza vatanga kupinda, guys. Okay, Charles, did you say? Alright, so the next person. Hi, Shema. How are you? My device is not sure. Okay, Charles. Alright, TV. Okay, zviri sei Shema? Inini ndapinda ndiripo. Muri sei mukoma Matthias? Ciao, uri sei? Ndinofara kana makasimbawo. Inini ndapinda mubox kuti ndikuudze kuti pane masongs enyu anondirangaridza mwana wamai vangu. Ndapacho iwayo. Pane album rina Favor because pandakambomushanyira nchibva kunoku ndakaswenda kumba kwake saka ndorairidza. Saka that was our last time kuonana. So January wachona akazotera akabva she passed on. So zvakazondipusha kuti ndikufarirei kusvika pakutenga ma-CDs enyu. Saka nezuro ndatoseka pandaona notification yaShema yakati tina mukoma Matthias Mary at 6. Because nezuro I spend the whole day ndichiona ku YouTube all your songs. Especially na Favor. Yes, saka mwari akuitire zvakanaka, mutori mapiritsi kune vamwe vanhu. Like me, kana ndatofunga my late sister, ndinotoridza that album. Thank you so much, Shero. Thank you for your program. I don't have much to say. Ndinogamuchira hanzva dzangu. All right, thank you, Sister Ciao. Okay, Favor, zviri sei? Shero, zviri sei? Tiri bvo, kuri sei? Kuri bhobho, zviri kudii? Ndiri bvo, kuri seiko? Kuno kuri right. Taurai zvenyu navamhere. Mukoma Matthias, muri sei? Favor uri right here. Ndatouya ndiri Favor. Uri kuona so? Kochimborova kakapisi mbijana because ukanzi Favor unofanira kugona Favor yacho. Favor takaiona baba, takaiona Favor ichiuya naMwari. Takaiona baba, takaiona Favor ichiuya naMwari. Favor haitengwi nemari, Favor haitsvagwi kun'anga, Favor haiuye neshamwari, Favor inouya naMwari. Favor takaiona baba, takaiona Favor ichiuya naMwari. Unogona Favor. Uri kuona ichi Matthias, ichi chandakabata ichi? Ndirichiona mwana wamai. Chakaita kuti ndiimbe Favor ichochi ichi. Tinokudza Mwari. Saka ndiri kuiona Favor muupenyu hwangu mazuva ese. Ganzi zvii zvaitika kuti uzobata ichi? Ndakadhumwa nemota mukoma Matthias. But tinokudza Mwari.
Ndakangoti favor inouya naMwari. Bhaibheri rinoti haungafi asi uchararama. Nekuti vamwe vanodhumwa wongofira ipapo. Wotofira ipapo. Asi inini ndinongoti favor mazuva ese inouya naMwari. Mwari vakakuchengeta favor. Mwari vanondida Mathias. Haisi yekutanga kaiyoyi. Saka ndosaka ndakazonyanya kuti favor inouya naMwari. Ichokwadi mwana wamai vangu. Amen. Saka ndiri kuimba chaizvo, ndiri kuimba favor mazuva ano, handina dzimwe nziyo. Ndinongoti favor. Mwari ngaakudzwe. Ende neniwo ndabva ndaiona favor muupenyu hwako zveshuwa. Waiona ka? Because hazvisi nyore zvinhu izvozvo. Hazvisi nyore asi ndiri kuiona favor, ndiri kutoona kuti ndiri kupora panyama zvese nepamweya nesomhu yako. Nekuda kwekutenda uchatowedzera kupora. Tinogamuchira. Sister Shero. Nhasi ndakadzikama. Wandiziva here Shero? Ndakuziva zvangu. But nhasi ndakadzikamira. Ndikuzviona. Ndiri right. Ndiri kungoona favor muupenyu hwangu. Nhasi kuboda kuti chane anoindwe. Vanoanointa mukoma Mathias. Chokwadi. Plavuti mukoma Mathias ndakambogara padhuze nemi kurufu kwatuku. Sure here. Tikatomhorosana. Muri munhu kwaye takatotaura nyaya. Makatondibvunza kuti tiri kuenda here kumadziva. Ndakatoti kumadziva ndanichida kuenda asi handisisina fuel. Mukatonditi fuel iri kunetsa mazuva ano. Mwari ngaakudzwe. Ndinotenda Mwari. Muri munhu kwaye apa makachena sei? Kana iwe wati ndakachena ndakutobhiliva ndakachena. Aiwa makachena. Ndakangoziva favor. Tarisa Shero akundiseka manje. Ndakakupedza zvakanaka wani. Shero ariko wani. Shero ari kurwadziwa kuti hauna umuti akachenawo. Shero, I like your dress. Shero. Ndandichida kutopfeka dress rangu rakafanira rako riri reblack but ndazoona kuti murima munomu ndinobva ndanyanya kusviba kuita goro sviba. Sengezvino takatashaka takafuna kuti cha. Ndatotya kuti ndozoita goro sviba. Bye-bye, ndakuenda vamwe. Bye-bye, chienda chamwari. Bye-bye. Iripo. Okay, and brother Chris, GCC. Ndapindawo. Ismail. Ngoma Mathias. Chris uri sei? Ndiri right mukoma wangu. Ari sei mabasa? Mabasa ari right mwana wamai. Kuri seiko? Kuno kuri right. Ndiri kuSouth Africa kuRustenburg. Wakavharirwa mumba. Sorry. Kuti mune device iri kurira kumashure kana kuti kune music iri kurira kumashure? Okay. I think TV. Yeah, right. Alright. Takavharirwa zvakatomera, takavharirwa kunoku mukoma wangu. Kose usina kuprofita, ungada wakamhanya kumusha. Takazvifunga ndikazi ndava kumusha kwacho ndozovharirwa basa rozovhurwa ndiri kumusha. Ropera futi basa racho. Wanzi hatichadi vanodzoka. Ndozvandakafunga ndikati anongogarira ndiri padhuze nebasa. Aiwa, asi as long as zvichifamba mwana wamai vangu. Ndozvakakosha ashuwa, ndozvakakosha mukoma. Ndozvakakosha izvozvo, as long as zvichifamba ndozvatongoda kunzwa. Amen. Ndokumbira kubvunza mubvunzo wani.
Mune maalbum mangani so far? So far ndava ne8. Okay. Rekutanga nyasha. Rekutanga rainzi tinoda nyasha harina kuita zvakanaka iroro vanhu havariziye. Then rechitu ndo rainzi anoita minana. Anoita minana ndo panowanikwa vana Favor. Vana Favor nana Chipostora. Yeah, ndora ndo nazoziva. Rainzi number 3 rainzi nguva yenyasha. Ndo panana ndisahwira wako here uyu Mwari ndirangarirei. Nana Peter pamazuva angu nana Sabhuku Varazipi. Rechi 4 rainzi Glory to Glory. Ndo pane song yashero inonzi Efiziba. Ndo ya sure ndizvozvo. Nana it's not over. Then Rechi 5 rainzi double. Ndakangoita mistake papa because ndaifunga ndeti 7. Rechi 8 riri kutanga rimataura ndo ndangasikangazivi. Tinoda nyasha harina kunyanyisa kufamba zvaro. Takangoriisa because ndo kwatakabva. Aiwa, ndanzwa muchitaura zvokuti pane rimwe riri kuuya manja. Riri kubuda end of September. Aiwa, takarimirira ngaribude. Iroro rinofanirwa kuti urinzwe. Takarimirira shuwa, rinosvika. Haditika. Aiwa, mwe maita basa mukoma wangu, hariganisiro vamwe maita basa mukoma Metias. Thank you so much, Chris. Sharp. Bye. Chris, you cannot see me. Right, that's not so better. We had someone else. Ndikandise Kumbi ndiye anodeserva kumboya vambodisappear. Kumbi to the Kumbres. Ndeipi zviri sei? Uri sei? Ndiripo. Ndiye kakambofuriza ka. Apo panachitoni nyaya nawo. Mina ndambachitaura ndakufuriza 1 second ndakucheka something. Ndambachitaura. Uri sei Kumbi? Ndiripo, ndiri kuitirwa nyasha, ndiri kuitirwa Favor. Really? Ndakuona kanhasi wangu achiposta zvisingaite. Mathias Mero uyu kauyu ndakatanga naye kubva kudhara ndisati ndazvara, like ndisati ndati changamu. Wakazochangamuka liniyo? Ndakazochangamuka pandakazongocrossa border chete ndo ndangochangamuka but otherwise vana Mathias Mary takakura tichivanzwa and hatinombobvira taita sei, hatotombobvira tachinja. We still listened to his beautiful music. Kunyi sendichimbopinda panobuda vamwe like ndezva song yake imweyo ndachida kutomuudza direct kuti ndakaiimba zvaita sei, but it was a great zvakaitika chiitiko chanchakandinakira chekuti ndakaimba song iyoyo kusvika vanhu vaakupopota kuti komudhara zvamunenge maakutoita pairesi maakuramba muchingoimba song iyoyo chete zvarese. But handro haakutaura but song yandinonyanyofarira song yamukoma Mathias Mary ndeyekuti try again number busy. Anoti try again number busy, try again number busy. So iyoyo manjeka I know that the message was something different, but inini ndaimbira ex wangu kuti shamwari ucharamba uchifona ina handida foni iyoyo, you know. So Fesi, uda Fesi.
ndanchidya asi uzoti mabhandle awo apera here kana kuti network ndo yadonha because ndavasendera message munhu wamwari anogodonha sei I mean network yake inodonha sei netesoti wapindura here taura all right then chichinge ndatomike ndichinyora manotsi nguva dzandanchiposta dzedze makuseni payekera yawanga wakaisa yange ri nyaya yekutoti chinyi ndandichitombonyatsonzwisisa kuti mukoma Matthias Mere ndakatanga kuvafarira rini chichi so ndakatanga kuvafollowa 2011 and then I'm also very excited and happy kuti over time his music has improved quality yemavideo avo aneka kukwenenzverwa kaakuita because we are also people vanofarira chigospel but we also like it when gospel vanhu vegospel vachiimba vachinzwisa tsitsi so I'm highly like gospel, who said gospel vanhu vanofanira kunzwisa tsitsi, you know that thing yekuti you just know this is a gospel video and I mean, not everyone are not attracted with that. So I'm just happy and excited kuti my videos avo akurakidzawo also kuti kumba kwaMwari kumba kunofarwa. And when you go there, you're also likely to have fun, nekuenjoy, nekuita sei. So inini izvo ndakazvifarira vachibudisawo vanhu vakatsvinda vakageza ndo zvatiri tichida pamavhidhiyo aMwari. Yakuona kuti Mwari uchanoita kunge anonzwisa tsitsi, zvinondibhowe. But yeah, but you know he's doing exceptionally well. So job well done. I know kuti anogonawo kuzoona even after kuti tiripo mafans all over the world vambopota vachingoti wiro kwatinenge tiri even after lockdown vachiuya vachitimbira tinouyawo and even pavambotaura machallenges avo ekuti music yavo vainetsekana pekuridzira inini taura ndautaona message okay kunokuziva kuti data ndorapera kana kuti foni ndoyapera moto guys tapautaura zvavo kumbi so inini hangu even vanga vasingakwanisa kuridzira mbhawa but isusu taitoenjoya music yavo tiri mumabhawa. I still remember kuti when I did my A level pachiimbwa Fever ndakairidzisa kusvika ndazodzingwa mubhawa makuseni na6 am zvakanzi achiendei kumba manyanyofara but you know it was just a different life situation yekuti I was kumachonyonyo and ndindega ndaandine mari so ndaikwanisa kuridza zvandaida and ndakairidzisa Fever kusvika vanhu vese vangoti mukomana uyu pane basa. So I played that song and I was just thankful to God kuti maita kuti ndipase my A level. You know it was really important back then kuti tinge tichipasa tichienda kumberi. So Fever ndakaimba kusvika ndadzingwa makuseni. In fact ndakatozoya ndakakolectwa nanadedi kuningirikeni zvakanzi chiuya kumba tazoona kuti wafara happy end but remember kuti wakazoramba uchifarisa Fever yacho tozoishaya saka that is it. But I like his music. Like I was really honest even paper nanchi poster all the songs I follow and one of my favorite nandividiyo handisonzi kuti vaichasiyini gays saka kumbi une munyama but anyway it's okay. mina nditase kuti vanokera here vavhura message here tioni mina nditarise pane saka handizivi kuda foni yapera moto guys. I don't know her. Inogona kunge yapera moto but haiwa Fever takaiona. Fever yakauya naMwari. Then and music yavo futika inondinakidza kana ndichienda kuZimbabwe ndiri mubhazi. I had forgotten this point. Paipe panonzi uri paroadport paipa panonzi tenga matiketi. Amene matiketi arikutingwa paroadport paipa. Then wapedza kutenga matiketi. Then kobva kwaita get pass. Kokaita vamwe amai vamwe so vanongonzi namata vanoita ziprayer rakakura kusvika tasvika kumbudzi vachinamata vachiti Mwari komborera nzira yatichafamba.
Then after that, kwaita vamwe vanenge vachinwa 2 liter kokobva vati tiisire amhere apo, tiisire mhere. So I used to enjoy that. It's a good experience. I know kuti mamwe better ways of traveling, but when I think of that experience where yakagara nevanhu vakuru who are just excited, happy, but vane kamwe kakuchi kaka-anxiety and all that, uchiona ma-different emotions, vamwe vanenge vachidya zvavasati vambodya and all that, it's just one experience yekuti at some stage you should just go through it and see how things go. Nevamwe vanozongoto but fefa inenge ichiridzwa wakada kuisa dzimwe dzedze madhudhucha zvonzi uda kuti tasisa kudhindirwa passport. So the music is beautiful, it's very good. Yeah. I don't know kuti vachadzokera kuti foni yatorekera kana kuti hatizivi. So thank you Kumbi. No, it's okay. I don't regret it. Ndataura zvangu zvandazva zviri pamwe, it's fine. Vanozongoona later. Great, thanks. Sharp. Good night. Right. Omi, sister Omi, sisi. Yes, Shero. Yisi. Ndiri bo, uri sei yako iwewe? Kuri bo meneko. Ewa, kuna kuri bo kurutonhora chete. Oh, no. Right, vadzoka. Okay, right. Kumbira kudzoka kuti. Kumbira kuona ramba uri mubox kumbi udzoke. Right, sisi sister Omi. Ndiri bo Shero, uri sei yapora here nyasha? Nyasha ndakutotata kupinda wambo iswe nani ndine cousin wangu munomuka wandinombopepa kana zvakakwidza. For 3 weeks. Taura zvenina brother meme. Makadii zvenyu mukoma Matthias? Yes, Omi uri right here. Ndinofara hangu, seiwo imi? Wifi yanga yambotirwisa but Satan akundika. Handitika aiwa ndafara kuti madzoka. Niniwo ndafara kuwana uripo. Handitika inini munoziva kuti ini ndaingonzwa kuti kune munhu anonzi Matthias Mera anoimba, but asina mbobvira ndanzwa kana song. Ndaingonzwa kuti kune munhu anoimba, saka rimwe day manje ndatora mwana wangu ndaenda naye kuZimbabwe. I think it was 2012 2013 here. Saka ndakazoti ndadzokera ndobva ndanzwa achimba, ndakaiona baba, ndakaiona Favor ichiuya naMwari. Apa ndikutarisa apa anga ari mugrade 0. Ndikati ko wakutoimba shona nhai mwanangu. Ndikati ndiani akaimba. Ndofanirawo ndatanga kutokufarirai nekutotsvaga masongs ichizonzwa hanzi kana chipostora chotaurwa nevakuru vakaretererai. Ndikati masongs endongonzwa kuitirwa zvakanaka mufunge, ndongonzwa kukomborerwa nyange wakaremerwa so unongonzwa kakuzongorerukirwa so. Anonzi ani mwana uyu? Anonzi Blessing kana kuti Taonga. Dai Mwari vakamuwedzera mamwe mablessings futi akaita kuti amai vafarire music. Chokwadi, and I wish kuti mukamboita show muri kuZimbabwe ndombouyawo. Kana zvekorona zvangopera izvi obvious teta vako. Handitika ndodawo kukubvunza iwo mubvunzo 1. Makasununguka kubvunza. Alright, masongs enyu kana muchinyora, munonyora muchiverenga bhaibheri, munoita kurota kana kuti munonyora kana paine mushumira anenge achishumira? Good question mwana wamai. Zvazvinoita munhu anoimba neanoparidza vese vakadeedzwa. Musiyano uripo ndewekuti mumwe ari kutaura mumwe ari kuimba. But tese tinotodeedzwa naMwari kuzoimba shoko rake kuzoriparidza. Saka unotoinspired by the Holy Spirit kuti ukwanise kunyora kana kuimba kana kuparidza shoko rake. Saka inini hangu handiroti ndinozviwana muna Mweya Mutsvene zvandoimba zvese. Handitika. Aiwa mazvitei. Ndine imwe video yenyu yandakamboona
But I think ndeyakudhara kudhara uke paive kumvura here kulake something like that. Ndo album rights tinoda nyaya racho. Ndaita zvekutozofananidza kuti nhai ndiye the same person. Aiwa makaita moving from glory to glory zveshuwa. Ndinogamuchira shuwa munhu waMwari. Handitika aiwa mazvita henyu taurai nakumbi uyu. Bye Shero waita hako. Okay, bye. Right. Right. Kumbi to the Kumbres. Yes, Shero, urisei. Ndafara ndajoina live yako. Ndafara ndajoina live yako. You know, it's my first time in studio. Mkoma Matthias. Kumbi urisei? Kumbi ari bo. Namba yenyu imwe yandinofarira soka. Ndiri kunonzi chi? Ndiri ku South Africa. South Africa. Wakakanga uri. Maza iye inonzi chi manje yekuti ukasvika padhuze necelebrity unotanga kutaura kwausina kuswera kakuvhundukira ndandatokanganwa Ndozati chikumbi. As long waswedera padhuze nemunhu wenyama usambofa wakavhunduka because pamberi paMwari takafanana. Chokwadi. Takafanana pamberi paJehovha. That's the message, you know, you portray in your music. And I used to think I'm not a fan of gospel up until you came into the limelight. I know kuti mataura zvenyu kuti makaimba kubva kudhara, but pandakakuzivai ndanditoro imo mumabhawa imomo, but song yenyu yakaridzwa ndakairequest ikaplaya kusvika mangwana makuseni. Saka ndaingoti ndakaiona baba, ndakaiona favor ichiuya naMwari. Urimo mubhawa imomo? Ndirimo mubhawa imomo, and so music, good music knows no boundary. Inongosvika. So that's the beauty of your music. Because, thank you so much Kumbi mwana wamai vangu. Chokwadi. Then nekamwe kandamboimbira Shero kekuti try again, number busy. Try again. Yes. Apo ndaona kuti Shero abva agumbuka. I won't go into the details of the circumstances. Angachanzoni pane bhebhi rangu randaida, but bhebhi riya yabva ramushavisa hanzi bva rakazengera kuda kudzoka bhebhi riya hanzi bva tanga kufona hanzi ndaitaurisa foni yake rikati ngiringiri hanzi ndaima chiti try again. Ndaibata. Yeah, and finally, just also bearing in mind that there might be a lot of people who are kupinda, and I'm usually here. Saka, I don't want to take so much of the time. I was telling Shero, I like how your music has evolved over time. Back then, I used to hate gospel, thinking, why is it looking depressing? So you go to gospel, and your music is evolving. You show us, you know, and you can also dress. So I know kuti when you change, there comes a bit of criticism. You know you're losing your. But for some of us, I think church and we are motivated, we are attracted, and I love the music.
even ndiri mubhazi ndichiuya kuSouth Africa ndo music inenge ichirira waya so chero usingaide inongorira chete, you know. Thank you so much, Mwanamai. Yes. Yeah, I just thought I could come and share this, but anyway, keep pushing, keep going. Yes, we want to hear more from you. Sure, Mwanamai waita hakono kundipawo simba. Eba uyu muartist weMashemalians anoimba munhu yewe mukuona. Akapenga ndamunzwa zvangu ini. Asi kuimba apa. Baba nemukana tatombomuda pavidhiyo chero. Dai baba nemukana tatombomuda pavidhiyo. Chero makatoti video iri kuitwa iri ndinouya ndinotouya asi business trip. Business trip ndinototi kwaita business uko ava chinyatsoziva hangu ndikuti ndongonofeature video ndinotouya handiregedzi. I think Sharon achakupa nhamba dzangu tozotaura. Nice. Zvisiri zvematongonga uyu anoimba mukomana zvemashuwo chaizvo. Anorovaka. Yes, zvisiri zvefongonga zvazvishuwa but inini maybe ndikungoda confidence kai so ndakatambira ndofunga mudhuze nemi maybe I don't know but chikolabo. ngambokutururei pane akanyora song imboimba ndezvamwari izvi ndezvamwari so not zvinhu zvangu zvandaishuvira zvaita nasuno ndave kuchinjangu magi Mwari komborerai Matthias, Mwari komborerai Shero, agobudirira, agopachikira, oyetera. Ndezva Mwari. Wakaipa. All right, no, it's fine. I think that also scarisisa. And asking I don't know you so some. Yeah. Bye. Nikiri mukoma Matthias imboita shout out kuna cousin wangu anonzi Nyasha Kudyanga. Anonzani? Ari apa bonyesha uye pano mani. Zvibasere uye. Hana wigi saka ari kushoda. Right, achiuya mendi Ede Supernatural. Zviri sei? Hello Shema. Sei. Mushe andafara mukoma Matthias. Muri sei. Vovo. Mukoma Matthias muri sei. Mukoma Matthias wane vafuriza ka. No, muri kunzwa mukoma Matthias. Network yedu yakuita chikatakata. Mbani mukundinzwa? Network inini Shema ndiri kunyazokunzwa mushe. Inini muri kundinzwa wena? Yeah, ndakunzwa hai but yeah. Ita exit mudzoke futi. Mukoma Matthias. Shema, you look so great, my sister. Thank you. Guys, kuti ndipfeke hembe kasati kupinza business. Uri kuonayo? Swaziland ndienda kukuitira Shema iyi. Ndio uri kuda kai? Wow, that's so nice. Weizikazi ngauye chero asina dhuku ngauye. Mukoma Matthias muri sei? Uri sei hako mwana wamangu?
Right ndobva pabhikita panyika. Ndafara zvisingaite. Wafara here? Ndafara but ndiri kuno kuSwaziland. Kuri sei kuSwaziland? No, Swaziland hatiri kukomborerwa, tiri kungoona favor yaMwari chete. Muri kuitira basa sure. But lockdown yata here. Haisi tight zvayo stereki iko zvine zvaanane, but it was tight before, but iko zvine zvavanane manje. Kana favor yaMwari iri kuoneka kuSwaziland, Mwari ngavakudzwe. Sure, ndinofarira hangu video yenyu anoma, your videos are improving every day. Like that one yamakaita Mwari vanosoita matable. Vanga vatotara urombe, isu tinokanzura back to sender. I like that video. I sure I remember improving, even dressing. No, you are trying your level best. No, humbleness yenyu Mwari ngaramba achikubatsai, achikuropafadzai. Ndinogamuchira hangu supernatural. Sure, maita basa mukoma we awaiting kunzwa mamwe mavideos kumberi uko. Mwari aramba achikuitai mabasa makuru. Thank you so much mwana wamai wangu nokundirangarirawo. Thank you, Kazi. Thank you, brother. Thank you. Love you all. Thank you, Mkoma Matthias. Bye. Thank you so much. Stay blessed in this corona. Musabatwa ne COVID. Na Carolina, will you please? All right. Thank you. Bye. Does this someone ever do a nigga to drop? A drop. I think Budiekela guys, apamune varipo palaini Budiekela vachema network. Let's see kuti vanodzoka futi. Let's see kuti vanodzoka murisa vanhu sha. Hey guys, how are you? Yes, usende. Murise amana. Nasina suda nkuya pa live, yeah? Haraiva. Very kuti get you Sunita, thank you. Okay. Thank you guys. Nekundi wish a quick recovery. Ndaka force kwa kumwiswa mapirizi. Yo, it wasn't good. Ndikakuratidza kukura wakaita mapirizi iwawoka. Mese muno collapse ini. Iwe, yeah. Titaura now. Taura ita muri. Esi Mkoma Matthias, how are you? Zviri sei hama yangu? Inini ndiri right zvokuti pari sei paHarare? PaHarare pari bho zvokuti kuri sei ikoko? Kunaku kuri bho zvisingaiti kungosuwa kumba chete. Achimbouyai ndachimbotaura naShero nchiti mbopa wambouya veduwe. Kumba akuike zvekumhanya zvekudaroka. Saka muita seiko? Kumba akuike zvekumhanya. But ndovimba one day munouya. Kuuya tinouya. Hatuuyi hedu zvekumhanya asi tinouya. Zviri sei Audrey? Ndiri bho, muri sei? Kuri sei ikoko? Kuri right. Taurai naBudi Matthias. Makadi Mkoma Matthias. So pane device andiri kuzwa kumashure matiri kudzikisa rimwe device. Ndiri right, muri sei? Kuri right. No, ukudera rimwe device, wadi kudzikisa rimwe device. Maybe add someone because ndokuchimbodzikisa rimwe device riri kumashure regandise Tatri kuimba kakuti let be us we've been waiting. Hi Mkoma Matthias. Muri seiko manje njenje? Atanzi ndiri kuda kuyozokudzewo song yenyu yaanofarira ndiipi? Anofarira weumambo nditari.
We umambo nditarire, baba kudenga nditarire, Jehovha wangu nditarire. We umambo nditarire, baba kudenga nditarire, Jehovha wangu nditarire. Iyoyo ndiye anofarira. Saka anobata zveshuwa. Ini ndine songu yangu yandiri kutsvaga yamakaimba imimi kunga ndoipa album renyu ramareva riya inonzi Nyasha so inonzi chikakushina China kakushina China amawene zvinoita Nyasha. Your voices handizangu kuti pamauya makaimba naonzi hapi, but your voice is there. Ya ichokwadi ndakacollaborate naPastor Josh na Tsitsi Kudita. Yakabuda iri single. Kuinowanikwa kupi? PaYouTube iripo. Inonzi ndakaitsvaga. Ndakatoti pandakaona hangu muchuya sora hangu kutaura ndikati shema ndafara kuti mukoma Mathias vari kuuya musi weSunday ndiri kutoti pairi kutanga live ndendapo uchingoisa link ndendapo ndakavatumira message yangu vakaverenga message havana kupindura. Alright. Song iyoyo zvandichaita yakanzi kushaina nenyasha. Kushaina nenyasha. Kana kuri kuti mune maishaya zveshuwa ndichacheka itai resend message. Ndikaona message monitumira number then ndokusendera song yacho direct. Asi ndakafara pandakaona kuti muri kuuya pale ndikati ndichatovabvunza direct because ndaane nguva ndichiitsvanga. Ndaive nayo saka ndizoti pakafa phone yangu I lost everything. Saka ndinoida zvekuti ndinokupai kana ndakundikana munopuwa na Shero. Handitika. Shero wazvinzwa ka? Ndazvinzwa. Mukaona wasina kupai message isati yauya. Iwe handikupesa nokuti apato recruitwa vanhu tuka parecruitwa mukoma Notion nakumbi. Saka ndikaona isina kuya ndisachazive kuti hauna upiwa here kana kuti uchiri kuchema kusarekrutwa. Same yenyu yekuti Favor thumbs up ndo yakaita kuti ndikuzive, ndo pandakatanga kuzonyatsokuziira ipapo pana Favor. Ndotenda hangu Mwari. Tanga iri foundation. And keep it up, murambe muchitiropafadza muchiimba muchiita makolabho muchiita zvese. Keep it up, God bless you. Murambe muchidzoka futi paShema TV pedu panapo. Anditika haiwa tinotaura naShero toramba tichidzoka. Pachividhio. 4 minutes then tobva tapedza ndikamukoma Mathias. 5 minutes. Bye. What Shero? Then maybe 5 minutes ndichienda because box racho riri kuramba richizara saka maybe ndoti 5 more minutes then tobva tapedza live haditi. It's okay, no problem. Alright. So let me just add vanga vagara varimo vamwe vacho ava. Sister Chiwa. Yeah. Yapinda ndisingafungiri. Yes. Mushe Chiwa urise. Ndiri bwa ndachinja zita ndingajambe. Mukoma Mathias makadini. Urise hako hanzvadzi yangu. Ndiri bwo ini nangu ndinokufarirai asi munhu andanyanyopindira munomu. Ndapindira hanzvadzi yangu. Pane hanzvadzi yangu inonditeera inokufarirai zvekuti kana akazwa munhu achiti Mathias mhere achitaura zviri negative haadyisa. Anoramba sadza. So I remember pandakamboenda kumusha ikukoko kune macousins angu anoti kana vakadenhana kana vachida kuti vanyatsomurwadza vanongotanga kutaura nyaya yemusic yenyu imimi kuti but haina kugururwa bai papo munotorana kusvika zvanaka. So zvakaita kuti neni ndibva ndanyanyonzwa kukufarirai zvakanyanyisa. Saka pavakomana anogara kuruwa izvezvi haana foni zvekuti dai ane foni nhasi aisarara.
ndingadai ndafara kutaura naye mufungi. Sure, saka pane mumwe wacho manje mukuru wacho cousin yangu nekuti vainyanyoita zvekuti uye akati inini ndinonyanyomufarira yoti ndinonyamufarira saka mukuru wacho akabva aroora mwana wake mukomana akazvara ndobva amupa zita rekuti Matthias. Saka yangu handoziva aisisina dhoo manje, saka iyewo manje aiti akaenda kana kumitambo kubhora kana kupi kuchikoro aindozvipawo zita rekuti ndinonzi Matthias, ndo zita raaizvipa, but kuti Matthias kwakabva mumusic yenyu because anokudai zvisingaite. Mwari ngaakudze. Umuudze kuti hanzi neniwo ndinokudawo zvisingaite. Vanonzani maybe munofanira nomhoresewaga. Anonzi Evans Befa kana kuti munyanyi anonzi Evans. Unonomudza kuti Evans hanzi namukoma Matthias uri munhu ari boo chaizvo. Anofara zvekuti I don't know, ndamborwadza ndingadai ane foni kani mwana wamai wangu sikana anchingoti rega ndichinje zita ndinyore kuti Chiwa, at least ndikamuudzawo kuti ndakataura naMatthias. Anobva afara. Unonomudza kuti hanzi ndamirira kutaura naiye. Ndinomuudza inde ndafara hangu, music yenyu ndinoifarira zvisingaite. Thank you so much Chiwa. Mwari vakukomborerei, basa rirambe richienderera mberi. Tinongoshirwa kuti murambe muriko nevana vedu vachazotera nevazukuru varambe vachinakidzwa nemusic yenyu sezvatiri kungoitwa nanhasi. Aiwa ndinogamuchira hangu inini. Alright, maita basa. Thank you Shero. Thank you. Bye. Bye bye. Bye. Mukoma Matthias mimi kamuchandirovisa nevanhu. Pane munhu achatadza kupinda mubox. Guys, inini ngatikaonde vari kumuka. Pandikuona Lady Gwagwa, Nox Blabla, Paida, Masia naManyoni. Guys, these are the people vachaeda. Vamwe vanenge vasara sorry because takufana uchipedza guys. So I'll start by adding Lady Gwagwa. Lady Gwagwa, should you say? Hello, sorry ndauya ndiri dark because ndiri kubasa. Hazvibvumidzwi kuti ndikaste imba yekubasa kana office. Alright. Mukoma Matthias. Ndoda kutenda Lady Gwagwa. Ndoda kuti thank you. Ndoda kutenda nemusic yenyu. Pandakatanga kuda music yenyu Sterek, tatiri pa event vamwe vanhu vanga vane 20th anniversary yavo. Saka vakapinda nesong yenyu inonzi Favor. Saka ndikati wow, Mwari ngakudze. Vachipinda zviya zvokuti anti vamwe vanoita anniversary like a wedding. So vakapinda nesong yenyu. So like half of the crowd yaitevedzera song iyoyo. Ndakabwekana musingaiti. Ndikati kwenini sei ndisiri kuziva song iyi iri kuzikamwa nemunhu wese. So ndakabva ndaita effort. Ndaisimbofollowa songs ndofarira hangu magospel singers ekuZimbabwe, but that one yakanditora by storm zvokuti dzimwe nguva kana zvinhu zvikandiremera ndichida a breakthrough ndiyo yandinoisa song yenyu Favor. Vanenge vachiza inondikomborera zvokuti then mukoma Matthias panapa pane makuhwa pano pagrupu sema uyu achachata uyu. Saka pamuchato wake isu tisi vana gogo pano pamuchato wake tatiwana guest musician. Lady Gwagwa. Hello. Lady Gwagwa. Hello. Vafriza. Ndati vafriza. Taura zvemuchato here kuti ndo guest musician wedu asi chinai Mwari vadzosei. Vafriza. Ndosaka ndakuti takuda kuchiti vangori mubox vapere because Mukoma Matthias pano paMashemarians takamirira muchato mukuru washema. Saka Mwari ngaakudzwe. Yes. Ndinokumbira zvinhu zviviri musati maisa vamwe vanhu vaiva muvidhiyo.
mwana uyu has worked so hard. Munofanira kumuisa one of your videos atange kuwana publicity. Shema, Sharon. Shema takutomisa muvideo since matotaura kudai. Mufungeka, I always pray for her, for God to locate her. Amen. So, he has been located. Kupinda kwa Shema, kupinda kwedu tese mashemarians. And as well, kana wati kangozoti wesu chembere beta tiripo, indoda haunchero kuita over yemucrowd. And ndoda ngotaura kuti munozivaka most celebrities are so pompous. Muri down to earth. God bless you. Thank you, Mama. Muri down to earth. To the extent that when I come to Zimbabwe, ndofunga ndichadoda kutotsvaga muri yenyu ngokuti hello. Ndinogamuchira mangouya munonditsvaga mama. Yeah, then pane zvamakuita mamusicians okuZimbabwe zvatiri kufarira. I think if I don't know whether I'm correct or not, makaita co-sing naMambo Duterere. Chokwadi chocho. Oh my goodness. That was really good. Because you know what? Co-singing, but the both singers. So yeah. Tinotenda zvikuru nokuti vana vasina umbimbi ndoga tiri kuzoona zvakanyanya whether gospel or non-gospel. Zvinova zvinoita kuti mubudirire zvakanyanya. Irambai muchizviita izvozvo. Mataura mapoints akakosha chaizvo mama ende muri kutivaka zvisingaiti. Tineti titotora tichinyora pasi mukati memwoyo yedu. And then sagogo samama imimi since muchiimba gospel music we pray that you live gospel. Ichokwadi ichocho. Mufarise mhuri yenyu, mufarise muroora nevana. Muti kwai kuna vanonzi gogo negwagwa vava chikufarisai. And then my last message is to Nyasha. Nyasha, get well soon, baby girl. Thank you, Gogo. Mwari akukomborerei. We appreciate gospel music. Zvikuru sei isu tiri kure inonyangata moyo yedu zvakanyanya. Thank you. Gogo maita henyu. Maita basa Lady Gwagwa. So havana kubvuma kakuzoimba pamuchato wako, handina upahwa pamuchato apa. No. Rega taure nemuromo wake Shema. Hallelujah. No. Shema ndaita munhu mukuru, handina kutaura zvakawanda. Bye, Lady Gwagwa. Bye, thank you. All right. Oh my God, crazy. Guys, I'm chipping mu box because that taura number yeah kuti anchakwasi kuramba nchiedha vanhu. So ndangopedza wacho vatapedza. Lotando, Yotando, zviri Lotando. Yeah, I'm alright. Shema, how you doing? Linjani? Angiyaphila kunjani kuwe? Ngaphila. Yes, ngiyawuzwa. Hayi siyathi imankhulume nje uyasizwa isiNdebele angithi boss. Andinacha ndinonzwa pachiNdebele boss. Kodwa ke ngizosho kuphela ungunderstand. Kodwa ke wena uyibhoza uhlezi uyibhoza siyakuthanda wezwa. We love you. You are our I don't know how to say it, but uyibhoza kithi yabo siyazilalela ingoma zakho zimandi kakhulu. We enjoy your music and you are only the one who can say yeah boza yeah. Thank you so much my brother. All right, si uyibhoza yedwa ngithi hayi uzosho kuzongena umuntu akucacisela uba bengikhuluma uthini kodwa uyibhoza kithi yabo, so mina ngiyahamba ke. Yafuna ukukhuluma my brother.
I will learn you one day. I will let you know how to learn isiNdebele. Uyiboza. Ndakuthanda kakhulu. Hayi ingoma zakho zimandi siyazilalela nathi. Like one Mshemarian another Ndebele. Imina kuphela. I can speak Ndebele. I'm the one Mshemarian, yeah. But I so siyabonga my brother. Yeah, uyakhuluma isibona ke manje uyakhuluma. Apha kuShemarian uyakwazi uzina usifunda isiNdebele. So manje ku-right yabo uzomela uzophinde like next time you have to come again because we will be here also learning Ndebele also is fine. You see even now you are speaking, I heard you said ngiyabonga kusho ukuthi uya understand uba Oh, a drop so kanti se paida see the paida to the paida did you say and schools go oh sister paida voyo ka freezer am schools weeka and schools go mendi age someone because schools go kuitira time manje zviri sei sister Manyoni makaisa mute device renyu bvisai pa mute zviri sei hello ndiripo ndoda kungokwezesa mukoma Mathias Mere makadini zvenyu Manyoni uri sei hako ndiripo zvangu imi fambai nebasa munogona zvekuti munondiitira as long mati riende mberi ndinogamuchira maita enyu music yenyu inondikomborera handidi kukunyeperai nhasi ndakatanga tichitokuridza haina sisi vangu hanzi baba vanogona munofarira ipi yacho ndinofarira FBZ inofarwa nasisi Shero saka manje tisinoita madoko Shero ini ndakataka kuimba odaira nditi all right start 1 2 3 go Terera unzwe FBZ mwana wa mai inzwa unzwe FBZ muningina kukura kwako pane chakakukoshera kometiesnyereti nambokuipla isusu imimi nyarara isusu tisiti kuima nditi ndanyarara okay iri ndini Sheroni ndini musikana anonzi Sheroni yaya anenge achiimba start 1 2 3 go terera uzwe FBZ mwana wa mai inzwa uzwe FBZ muningina kukura kwako pane achakuchengetawo kukura kwako pane achakuchengetawo saka tikutomboka maleseri mukoma Mathias munotogona kutopfuura vanhu vese aiwa mutomotinyorera pasi munombonyorera pasi ndotanga kudzidzira kuti 1 pamunodzoka futi ndinoenda kugona but unogona ndinokunyorera pasi wandisiri unzwisisa ndishero apa takutoda kuenda muklasidzidzisa aiwa ndinokudzidzisai ya munopa Shero upiwa songo ondipa ndotanga ndamboimba takutoita cover song yangu yaBudi Mathias mae mwana wakomboreme mukoma Mathias murambe makadaro musachinje alright tira mwana wamai vangu Manyoni mazvita guys people don't understand my lyrics bye bye gandi ede nox blah blah ndozoisa dolphin nox blah blah say chelele
ndiri right handiri kufara ndingaiti timu yangu iri kutamba nemanchester united but ngoma Mathias Mere moroi nokusuri sei ndiri right hangu ndoda kungoti ndofarira music yenyu zvingatomboiti and then ndine kamwana kebrother yangu kari 9 years saka kanogara kachinditi tete hanzi Favor inouya naMwarika hanzi Favor inouya naMwarika tete anofarira song yekuti Favor inouya naMwari and then Mwari ngaku ko kari kupi ari kuzimu all right manje nindofarira imwe yaya yekuti why ndichifarira song yoda kutanga ndaexplain remember munhu ukaita chakanaka mukurarama kwako handitika and then kune vamwe vasingafaniri kuti vamwe vanhu vabudirire you understand and then ndikangoita something chandaita mulife mangu ndobva ndatanga kutongoimba song yekuti hanzi vamwe tichienda mberi vamwe vanenge vachiukura Mwari vari kutenda matables back to say that I love exactly chokutenda nekuti burira masongs anonakidza singatomboiti or I can say dai Mwari akukomborera ine family yenyu aiwa ndinogamuchira hanzvadzi yangu that's all I can say okay Shero ari sei nyasha nhasi Aribo, guys, I thought you could song a working back. Do you know songs? Pevaka, Takayona. It's not the same song. I see. Iribo, thanks for adding me. All right, bye. Bye. Because the last 2 months, books are better. Dolphin, you see. Ndagaiona Favor ichiuya naMwari pakaipa wow nhasi ndaonera ndinogara muri seurova shamwari sure aiwa ukapenga mwendazorwa mekumbeshiri chairema pamberi but ndafara nasiro ndafara ndigira mukoma Mathias Mere and vaita timbunamata ndodanha vakatura tikadaisa nokuda nadofina vanamate ende zvavo zvangondifundisa sei unofanira kunamata mani paya muno gospel nhasi tachera kuona everyday chinguva yarudo icha zvinhu izvozvi saka nhasi paya muno gospel ndatofungira pakudzokera pachinamato gospel chitaurwa umona kudhara muna blaini ndiri munhu anofanira kuti achiva kudhara ndiri munhu kuti pamakatanga kudirira chaipo chaipo ndatotsika nachifarira Mathias Mere kufata mune device inoita noise kumashure mimi device inoita noise hamene chinhu chikuti chiri kuita noise chii there's no device inoita noise pandiri patori quiet saurona zvaitika kudhara kwangu ndaitoti kwese nachifarira Mathias Mere indava madezi amakapinda chaipo ukarwadza nemunhu andingachirira una zvinongochiita zvafanira kurwadza una shema ari kurira shema ari kurira plus ari kurira munhu saka ndazvinoti okay saka nyaya and if you can't beat them join them so the moment andingazojoina mani mulife pane machallenges ananawo mulife so ndowanzoteerera music akodi mezvo ichitoitika ndava ndatanga kuteerera Favor ye andikona zvinhu zviri kufaya maFavors bo ona yanga imbotaura nakumbi yabva kutaura nakumbi yapfuura pegirlfriend yayo I did the same thing number busy I think ndakamboya nenyaya yangu yababy mama ndinotoitawo number busy nenyaya nhasi ndotoita number busy and even my families matokura problems most of the times kana ndakatoita problem kana ndakazona zvinhu zvangu zvaita pamberi vacho ndowanzo vaimbira Mwari ari kutina matables alright saka ndakabva ndazonyatsoteerera ndazwa message ende message iripo muri munhu kuti munobata kune isusu mageto youth munobata kuna namai vedu nababa vedu munobata munhu wese so zvasiyana nemusic yekuti inenge ichitika nati ndakaonekwa ndichiteerera music age yangu like gospel
kutsvaga nerimwe tibo Alright. achangoda plaza chengetedzi. Bye. Right. This is our last caller, guys. Sister Paida. Sister Paida. Oh my God. Sister Paida, I know the device any are kunzwika nei, but zvaramba ndatadza kunzwai. So I'm so sorry. Right. Right. Pane vanhu vanga vachicomplaina mustudio, guys. Patoita zodedzawo vanhu hazvizoiti kuti tirambe tichirebesa, because apa tatorebesa taita 1 hour 39 minutes. Saka I'm so sorry kune avo vasina kukwanisa kuzoti vapinde nevamwe vanga vachiramba vachitaura. I'm very sorry. I think zvaita zvanhasi brother zvaita zvamuzuva ranhasi. So ndapi mawedza mungakwanisa kutaura muchisiya kumashemarians? Chandinongoda kungotaura kumashemarians ndechekuti Mwari ngaakuitire zvakanaka. Please vanhu ngavaudzane tichilike page tichisubscribe page raShema, so that vanhu vakawanda vanzwe program iyi. Zvakare ngavarambe vachitsigirawo music yatiri kuimba. Ndine album iri kuya end of September. Ndinoziva kuti vanhu vanotsigira, vanhu vachateerera. Message iyoyo iite chimwe chinhu muupenyu hwavo. Ngatinamatei panguva yecorona iyi. Idenda rakauya, asi Jehovha vanotirwira. Ndo mazuva andingada hangu kutaura Shema. All right. Thank you very much. But anyway, thank you, brother, Mr. Pastor. I'm not sure. Are you a pastor? Yes, I'm a pastor. Oh, so I talk about the Pastor Matthias. Zvakanaka chaizvo. Alright, maita basa pastor nekuti shanyira. You are very humble. Ndatofunga muchadada mota. Hello, start zvema live. Kotingadadirana nekuda kwei nhai Shero. Iti plus asori nekuzorebesa vanhu vanga vakawandisa, but thank you. Aminonzi song inonzi Mengo yakaita sei? Mengo inokandirwa dombo inenge yaibva varume we. Isong yandakaita naJust Signal. Oh, anditonoiteerera. Indateerera hangu dzekare. Alright, bye-bye. Tozobatana nditi thank you very much nekuuya. Thank you so much, Shero. Good night. Right. Guys, guys, kuma Matthias Mary panauri kuvhunza tanzi vatoimba here. Vanga vasina normally atiti vanyanye kuzoimba masongs avo, because that's not the sole purpose yemachit chat. Teda ngoti vataura nevanhu sezvatatiita mubox muzuva ranhasi. And sorry zvenyu vasina kukwanisa kupinda neavo vanga vachichema because time yeduwo yanga yaenda. Guys, we have to respect vanhu vanenge vachasei vasacrifice vanhu vada kuuya kunoku, because tatatopa 1 hour 40 minutes. You never know pakuti takaoerana kuti 1 hour, pakuti takati 50 minutes, but pamwe tatozoexceeda. Saka thank you everyone akwanisa kupinda mubox. Thank you everyone wo achanzwisisa kucomment section kuti time yeduwo tinofanira kurespecta vanhu, ndokuti next time tizowanawo pamwe vanokwanisa kuti toda kuuya kuzokushanyirai. Sorry vasina kupinda. Yenge isiri nhau yekuti tasarudza. Sorry vatadza futi kutaura madevice enyu anga asinganzwike. So good night, ndokubatai mangwana. Bye guys, good night, good night.